Ini ndiri tete waVincent Gwaure, ndinonzi Jessica Gwaure, ndiri tete wake. Baba namai wake wakashaika achiri mugrade 3 kusvikira vakure namukoma wavo vari panapa. Uyu Tinashe Kudiwa uyu wakadzidza wese, wadzidza wese, wakakura wese, asi Vincent anga ari kuHarare. Paakauya akatangazve kudzokerana kutamba kwawo kwese kwaanga wachiita. Ini sondo rapera iro wasati watorowana ndanditoripo, ndikatoti sevana wakakura wese, aiwa mune muchipota muchirara mese muchidini muchiitawo mabasa, onai nguva yekurima yasvika. Zvishowana wakaita izvozvo, asi takatoshamisika kuzoona kuti Vincent anga ari munhu asingadi zvemadziva, anga ari munhu anoti akadenwa ndopaanozorowa munhu. Asi apa nekutaurwa kwazvo Vincent haana kudzorera. Chakazobuda kuti tinyanye kurwadziwa ndechekuti Tinashe Kudiwa akazotaura kuti zvandanchimuti ndipe foni yangu ne 20 US yangu zvanga zviri mumwe make. Akati ndokumbira ruregero, ndashaisha hangu muuraya, handisi kuziva kuti chandipinda chii. Akatomurowa zvekunge kunga munhu ari kutsokodzera, haana kurowa zvekunge kuraramisa ba, kurowa kunga pane chaachatomugara Tinashe. Inini ndiri maiguru waVincent. Ini ndakauya ari manheru kugugudzirwa namai Zengeni. Akanga ari manheru kumadza kuenda kuma11. Wakagugudzwa wachiti boda unzwe noise iri kuitika kunze uku. Ni ndakati kupi, zvikanzi buda kunze. Ndakabuda. Zveshuwa kwakaa kuchiita noise nekuti pamba pangu nepaZengeni tiri padhuze neparodhi inobva wana kumabhawa wachiita noise. Irodhi inogara ichingopfuura vanhu wachingoita noise kana kabhotositoro kawako kafarwa. Ini ndikatoti munondimutsa nenguva ino kuma11 kunoku noise kundimutsira vanhu vekubhawa kuti pani petinowadini. Zvikanzi aiwa ndine zita rendinenge ndiri kunzwa, buda chimboteerera. Ndakateerera zveshuwa zviri kunzi Binzi. Zvikanzi anonzi Binzi ndiani? Ndikati Binzi ndivini, ndiVincent. Zvikanzi inzwa noise iri, toita sei? Ndikati mai, raini rinoresiva ruma panapana, wamwe wacho izvozvo wakapera kudhakwa, hatina kwetinokwanisa kuenda. Zvikanzi ndozvandati unzwe. Achiti Binzi, saka wainzwa kurira kuti pam. Zvikanzi izvozvo izvo ndozvendiri kuti unzweinzwa kurira kuri kuita. Ndikati saka, zvikanzi hapana, izvozvo ndatoya ndakahwanda, ndiri kutya kuti tikabuda pamhene anga ari kudaidzira kuti ndoda kuona anosvika pano ndinomuparadza. Saka wakabuda, hanzi ndabuda ndichiita zvekutenderera nemumadziro memba kuti asandione, kuti munzwewo zvendiri kunzwa. Ndikati inotodini? Saka takatora nguva takangomira tiri unzwa ari kudaidza. Ini kwakubva ndazodzokera mumba, ndakarara ndakaedzerwa ndakagara ndakagumbata kudai. Dzakuma25 ndamuka, ndakati ndakuenda kundobvunza mai wayo kuti noiziya yakazogumira papi. Dzakuma past 5 ndichibva ndaenda. Ndakasvika wakamira pamusiwo pawo, wari kutoita futi zvekunga kudongorera kudai. Ndikati ko ndauya kunzwa kuti zvakazofamba sei, wanhu wayo wakazogumisana kupi nehondo iya yanga iriko. Zvinonzi mukomana uyu wanike wakazoenda kuma2 kana kuti nguvai, asi ndiri kuona sepanenge pane munhu pamusoro apo, pane munhu akararapo. Ndikati inotosvika here? Zvikanzi saka tiri kungobhuya kudaro izvo, mukomana uyu akabva auya, iye Tinashe iyeye, pakarara munhu akasvika. Isu tatiri chinhambo chekuti isi tiri panapa, iye angari zvakaita kuzvimuti uko tiri kudongorera. Taingodongorera futi tichiita zvekuhwanda tichitya kuti akationa achati muri kuitei tikarohwa. Akasvika achita zvekuti Binzi negumbo, akaita kairi, haana kumuka. Saka akaita kubata kudai maruoko, Binzi sumuka, muka, Binzi muka, kusumudza kairi. Saka paisumudza kudai bva atirikiti, achibva asumudza futi. Ndikati mai Taremba,
hapana chakanaka baba. Mwana uyu kuti ari mupenyu arwadziwa kuti handifungi kuti mwana mupenyu. Saka wakatiti ona akutarisa kuno wakubva wandizvuvira mumba sekunhu kwakuchima kuseniseni. Takabva tahwanda futi nemba. Iye akabva adzokera. Akudzokera manje ndo pandakabva ndatendererawo nekuseri ndichibva ndamhanya paimba yepa next door. Ndikati vanhu we mukai, vanhu vanga vachakarara. Ndakavanokera mukai patiyani. Zvikanzi kune iko kumunoti musamakuseni. Ndikati noizi yakaitika manheru. Handifungi kuti bhinzi mupenyu. Aidwa puhwa nikineme kuti bhinzi. Vena handifungi kuti mupenyu. Kaitire kaita tinasha apo. Mwana haasiri mupenyu. Ndabva kunokerawa. Ndakabva ndamhanya futi ndichiuya kunoku. Saka ndakasvika futi pamwe pacho patiyani wari kubopa ng'ombe. Ndikati ndapota chimbomirai kubopa ng'ombe. Zvandaonapo handifungi kuti mukomana mupenyu. Endai mundoonawo zvandaona. Wakabva warega ubopa hawana kuendako. Ndichibva ndamhanya kuuya kumutsa bawo ndisimba panapa. Ndakatomutsawo chakarara futi kuma5 ikoko. Ndikati mukai, mukomana ari pano here? Vanoti kwete, mwana haana kudzoka. Ndikati handei mundoona zvandaona. Mwana anenge asiri mupenyu. Pane zvinenge zveiitika. Zveizve ndikati manheru kwakaita noise. Asi bhinzi akarara apa. Masvikapo here maikuru? Ndikati handina, tasvika taona tiri kure. Chandaziva kuti ndivheni manheru zvainzi bhinzi. Kwakubva tauchiuya nasimba. Waya wandaregeresa kubopa ng'ombe wanga wakangomira wachibva wafamba. Tichibva taenda tese. Zveshuwa takasvika mwana akadini. Akanyarara. Hapana akasvika padhuze naye. Vanhu vakati aiyo musasvike padhuze. Uye akararapo. Takangosvika kwakona saipapo. Svikira simba ndo pakazodini. Pakaenda pachikoro. Papaina ofisa ari kuchengeta vana vari kunyora. Kwakuwataurira nhau yacho. Ndo pakazofembera kunyasuri. Akabva aenda. Akaenda hapana akazomuona. Akabva kwakuchitotiza. Nekuti anonzi akasvika mumba kwavo akatora secha achibva atoenda. Maguta dzaushe Karolo kwaSaibhodhi kwaMatsakanure ndokwaanonzi akandosvika. Kumba kwaMatsakanure. Ndekwani koko? Wanoti hanzvadzi. Ndokwakandosvika achindotaura futi nhau yake. Vari ikoko wanonzi ndo wakati chigara. Ndo wakazofonera mapurisa. Saka akanyatsa kumuponda nei chaizvo? Wanoti wakazviona ipapo. Wanoti hanzai. Isusu takazoenda kunoona panzvimbo paakafira. Aidimbuchora miti. Achimuponda nemiti. Nedombo. Akazomuzvuwa distance yakabva panapa kusvika kuchidzero. Achimubvisa paakatsakatika paakatanga kumupondera. Akazoya naye zvakaita sepanapa. Kana paripo paakazotora dombo kwakutswanya musoro. Ndozvokutaura vanhu vakaona musoro wake. Neshamu nechipuranga chakaoma. Mafira akaita vheni. Mafira ano akafa murufu runorwadza. Dombo ndofunga ndo rakamutswanya naro rupi ukabuda kugotsi nokuti akanga akaboka uko paitenderezwa nemapurisa. Kudinda kurowa kudai gombo ira rakatyoka. Musi wacho waarova vhini akatorowa futi nevamwe mumwe wacho akatozomuona munhu panapa. Akatochekwa panapa. Musi wakarowa vhini. Akachekwa apa. Mumwe akaenda miromo yakazviba. Mumwe akaenda miromo yakazviba. Mumwe ari kunzi akanga amborohwa futi mazuva akapera akazotiza kuenda. Saka mwana uyu anga agara ari munhu. Chishuviro chedu tinoda kuti aripwe pamutemo unongobvumirwa nehurumende. Ndo zvatiri kuda. Ndo chishuviro chedu. Ndo saka muri kuona tiri kuramba tiri ngodzungaira takangonyarara tichingochema tiri pano pamba. Kutotambudzira kuti toita sei nemunhu akatiurayira mwana wedu pasina mhosva. Hapana chinobatika chaakamushaishira. Asi kuti mweya wanga watomubata semwana aigara aine mazi mweya ekungorowa wanhu nekudini kutema wanhu. Hazvina kutanga pane wedu. Asi wedu ndo haazouraya. Saka titoriwo nechishuviro chekuti hurumende dayapindirawo yatibatsirawo panyaya yemwana wedu uyu. Nekuti tiri kurwadziwa. Asi kuti tikwanise kuti chiteita noizi kana kudii taakutoteedza mutemo wehurumende. Nekuti izvozvi takaungana pano munondoziva gore rino igore rakaoma. Kuti vanhu vese vari panapa vakwanise kudya kubva mangwanani kusvika manheru zvinhu zvakaoma. Nekuti panoya rufu kuti munenge makavararwa musina kugadzira musina chiro. Zviri zvekunowiga kwake mukoma wacho wakaisa wakanga waine polisi yake yekunyaradza. Zvekutoti kana postmortem yaitwa kunyaradza. Asi chikafu chekuti vanhu vadye
wachinomuviga vheni ndo chatakutoparapata kuti toita sei hatinaba. Wabereki watinacho uyo akaponda havasi kugashira kuti mwana wavo ndo zvaakaita. Wana mai wacho watone kutaura kwakaipa kwavari kutoita kumhuri yekwagwaure. Mwana wavo akaponda. Vakauya vakakumbira ruregerero vakati matenda ndaa ndokutataura mari yataida kwabva vatipa mari yacho vakatipa $75 nembudzi 4 asi tumbudzi wacho tunyenye wane ndo mbudzi svinu yaiverengeka ndobva tazoenda kwamambo ndobva tanotaurira muripo wataideni wataida ndobva watipa mombe 2 kwabva wabvisa mombe imwe chete yekwamambo yemadeura ropa munharaunda yaishe ndokubva vanzi munochibvisai imwe mombe yekuviga munhu ndokubva vaenda saka vakangotipa mombe 2 tikati isu toda kuti muvige munhu wedu ndimuchaviga munhu nechikafu chinodyiwa pano kwabva vatipa mari yavakatipa 200 isusu takangotambirira mari pakuti takaona kuti bhokisi ravari kutitengera nebhokisi rinoda kutengwa namukoma wacho raanga akaisa munin'ina wake panyaradzo zvakasiyana tangotambira kuti zvidini hazvo zvipfuure asi pano pacho zvakaoma takazodzokerazve kwamambo sevanhu hamungovigi munhu ende hamungogari vatanziwo fambai ndobva tafamba kwatakaenda akanobuda ari iye mufi akati inini hamundivigwi musina kupiwa mombe dzandiri kuda ende mukada kutipa ukama munopera mesa nekwagwauri ende dai aiziva kuti ndiri hama angadai ngoti chienda hako nekuti uri hama asi akandiuraya saka ndoda kuti ndiripwe taenda kwamambo zveke chipiri mai wacho vakanosumudza maoko kuti vari kunyepa asi mufi akataura masoko anorwadza isusu hama dzemufi saka tiri kuti isusu takangonyarara savanhu vasina hondo asi vekwakudiwa ndo vatori nehondo nesu saka kana vakaregedza kuripa zviri kudiwa nemufi muchaenderera here kumuviga? izvo isusu tinenge taakuna sedare remagore tounganawo toona kuti toita zvipi tiri kutomira edu akaitwa postimoto ndopo totangira chinyiwe ipapo nyaya yekuti kana mwana wedu aita postimoto toramba takagara here ari kumochari sezvo pano tiri kufa nenzara kana kuti toviga hedu kana kuti tongoti ngatigare zvaakuda iye mufi ndiye anenge ari kutitungamirira kuti ari kuda zvipi nekuti vanhu vachanyatsoura kuti tinozviona kupi vari kuzoti hatina chinhu baisu vanhu vanozvirereka vanotaura mune zvakanaka ini vanototaura kunga ameno